I was so tired, Shangu, dirimu ikulaina. On my way from Bulawayo ndichibva kumchato wa sisi vangu. Tichingopinda mukweru. Some slim young men came to sit next to me. Andina kumbomtarisa, staring. Sizvo ndaitofunga hangu kwandiri kuenda kuti on mangwana kubasa ma one. Deski rangu rakandimirira semunhu anga asipo for a week. He sat next to me, greeted me with a cute smile, wow, and he offered my chocolates aidya. I smiled back and had two bars and said, thank you. Takafamba from Gweru up to Kwekwe, and I had dozed. When I woke up, I saw him on his phone, pane piki. Yerino zimboro. Ndakaita sendisina kuzviona, ndokutarisa kumberi. Mwoyo webeche wanga watodinwa hawo, wakutotanga kufita-fita. Ndakafunga kuti ndakanganisa kuona here. Ndikati, akanditarise futi. Ndokuti nai inguvai, ndichidongorera foni. Vedu we, munongonzwa imwe. Ndakangobata muromo ndakatarisa foni iya. Iye, ndokuzviona zvikanzi. Ah, sorry, mother. I didn't mean to traumatize you. I'm very sorry. Ndikati no, it's okay. Vano yemazuva ano vanosiye muchifarire kuona pono. Akaseka hake. Zvikanzi, mother, haisi pono iyi. Ipicture yangu yandiri kutotumira musikana wangu. Hede, ndakaseka zvangu ndikati kwako kuri kuda kunzi wakatakura here. Zvikanzi, mother, ndokwamunoti kutakura here. Iyo yandatora ndakubuda isina kumbomira. Asi mukoma havana yakakura kudai kani. Ndakaita kakublasha apa manje mazamo anga aita kakuvavirira minyatso iyi. Ndakunyatsonzwa kuzasi kuchiita kupfura-pfura. Ndakangomutarisa mumaziso ndikati inga unotaurisa. Kakangosekera ndokuti madha, patinosvika kuna nanotoni mubhazi munenge masvibirira, ndokuda kukubatisa. Asi sezvo matindotaurisa, ndokuda kukunyembunzai. Hamilumi, svika madetemba. Ndakatarisa pasi zvangu, ndakunyara-nyara. Apa moyo wangu wakuti daita svika noto ndibate ndinzwe kuti shuwa mune zishato here mubrugomo sezvavari kutaura mukoma. Ndakangotarisa pasi ndokati akudza zvisina basa izvozvo zvondiani. Kakangoisa ruoko pashoulda rangu ndokunza musoro wangu pachest pake ndokutanga kurimirira nzeve dzangu zvikanzi shuwa here bhepu kuti bechera harina kununa so. Imigaimi munongonzwa. Unozandoita matinji ekudya sei herewe. Haudi kutundiswa nerurimi herewe. Kuzondidaro ndakanzwa magetsi bhodhi yese. Ndakangonzwa ndakutora zigaspi ndokuti those few seconds had gone in my own world. I was now horny as hell. Ndakangosimudza musoro ndokumutarisa ndokurimira malips angu ndokutarisa futi pasi ndokurarira hangu pachest. I heard about kudyiwa biche. But baba vekwangu vaiti vakatanga kushora votaura nyaya iyoyo waisamboona kana simba rekuiti bofu zvaakuti mufana uyu paakutaura zvebiche raita kukwata. I was now at the peak esem. Ndakunyatsonzwa kuda kusvirwa. Ndatoona kuti ndikada kuramba ndichitaura naye ndinodhudhiswa nemawedzi. Ndokumuti ndakumborara ndokufuga kachari kangu ndakarara pachest. Handizivi ndakabiwa nehope sei ndakazongonzwa ruoko rwakubata chinhu chainge simbi chakatoterera. Pane kapepuka so kuda kusimudza musoro ndokuona kamunhu kakusekerera. Ndakapera mati mukano. Pandakaziva imboro yandakabatiswa ndakangoti ndikati naiwe wanga uchirevesa. Yakatanga kudonha precam iyi. Ndakaibata ndichishaya zvekuita ichitsvedzerera. Ndikangoti nechemwoyo, ko nhai vangu tembo, ko chipo ichi makanyemerweiwo.
ndichiri pakati pekuda kujaira zvandakabata ndakabviswa ruoko ndokuona munhu akutovhara simbi zvikanzi zvakwana handiti waona kuti shuwa ndeyangu aiwa handina kuona ndabata chete kusiyeka zvikanzi nzva rikamu yangu yaenda pamaoko veduwe handizivi changa chandibata ndakaita yekundanzwa yese very fast ha zvikanzi ha hauna kugutaka ndakangodzungudza musoro zvikanzi manje iyi handina kurinzwa kabeche rako saka toita sei handingamboende kumba nemboro yakadai ndimi dhedhi ndikati ndimi dhedhi manga matiko zvikanzi tichingodzika tukuenda paakua lodge ndikangoti ehoi tichisvika chikombana chakabata tiks very fast ndokuwirirana handina kunzwa zvakataura ndakazongora ndakunzwuya ndokupinda pasina 5 minutes we were there iye akaenda pareception and come back with keys apa ini ndakunyara manje kuonekwa panzvimbo yakadai nongoziva ndine kamwana asi beche ranga risina kenazvo raingoda kunzwa svondo iyo ichitsvedzerera kakauya kakanditora ndokuenda neni kurumu yekuseri tichingopinda tichivhara dho ndakadhonza ndakadhonzwa kumadziro ndokunzi ndokuvharwa muromo wese nekisi amai kamu ndakaona masters ndakaipiwa kisi apa maoko achisvinyanga magaro ndakasimudzwa nemagaro ndokutsikidzirwa muwoo amai ndati ndakakiswa ndokuona kisi yayakudzika yakuuya muhoro fesi yese cleavage american hada sendichatundiswa nemakisi ndakatakurwa ndakadaro ndokukandwa pabhedhi kwakutanga kubviswa dhiresi apa raibviswa slowly slowly munhu ombokisa makumbo okisa kisa sitya bechero puruzirwa amerikani mwana aiziva zvaita ake apa beche ranzwa manje nekuyerera dhiresi rakabviswa rese ndokuona munhu apfugama ndokutanga kutambisa rurimi pamusoro pependi yangu harina kubviswa asi ndaijikuwa nepesi ipapa amerikani ndakanzwa kadzungu ndokuita kusimukira kuti anyatsondigume iye ndokuita rekuisa paside brugwa nemumwe ndokutanga kudhonza hake matinji akaita kubhoila nemimwe ndakangonzi dai kwetsura ndikati amerikani iye ndokutomupa manyemwe ndokuita ekudhonza zvake nerurima achidhonza ombofuridzira odhonza ofuridzira foni ndanga ndakanda pabhedhi ndokunzwa ikurira iye ndokuona pakanzi hapi zvikanzi daira ndakangoti hallo semunhu ane voisi rakuenda zvikanzi nahambi makupi ndikati takusvika patro ndisati ndapedza ndakanzwa ruri mukati mebeche chaima amai ndakaita sendikupera weya ndakatadza kana kutaura zvikanzi habako akungoti hallo hallo ndakangoona kubata switch ndokuidzima ndokubatira musoro ndokutanga kukwira rurimi amai ndakasvirwa kani nerurimi apa ndichitadza kana kuchema ndaingofemeruka ndakazoiswa chigunhu yerurimi ndokutanga kupuruzira kabhiza finish ndini maiwe ndakutundakati maiwe kakaramba kachisvira ndichitunda ndakafunga ndakunopedza ndokuisa chimwe chechito amai ndakanzosendokutangidza ndokusimukira ndokunzwa magara aya achiita kusunga ndokuridza futi mhere amai rurimi ronake iroro ndakangoti ndakutunda tetikani ndakutunda ndatunda kakusimuka ndokurova magaro apa pese panga pachini kabhosa rakatota manje pamberi apa kane raundi ndokufunga ibrika muchete hakuna chimwe rakabviswa ndokuona inozishato apa yamira hatesve ndakangoti
zvikanzi fongo ratione ndakaita sezvo ndokubatwa muchiuno ndokumborohwa rohwa mhata dzese idzi nayo ndokuzonzi zvikwedze amai ndakatonda kwese nemutota kwandanga ndaita pakapinda zimusoro iroro ndakashamba nekunzwa kapeini so but kainakirira kasi eish bebi ukunaka uda kunditundisa haunyarire musatanyoko wanditundisa sebenzi wani yakaisa ndokufunga half zinyori ndichipinzwa ichibuda but ndachazonzwa kuti muburi mangu ese beche rakafarwa panapa he continued in this rhythm till waona beche rajaira akazotsika pamubhedha newani gumba ibi peduwe ndakakoirwa zvino manje zviya zvekusvagwa bechi ndaingoti very strong very stroke kuchemerera chete vasikana zviya zvekuti munhu unoita danda unenge usati wasvigwa imi kunyatsosvirwa garo anotamba egaya ndakadhonza masheti sendichabvarura ndakabatirira ndichinzwa pare remwoyo ndakangoti ndakavarairwa ndokunzwa ndo heswa ese maiwe yakano gumei ndakangonzi bhodhi yakuita kugwina gwina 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 kuti kikikiki ndine kutunda zvangu ndichitsunya masvitsi ndichiswinyirira beche ndichingodaidzwa ndakutunda ndakutunda bebi don't stop my way ndichingopedza ndakadhunza ndokubatwa mazamu kuti tsvi ndakaita sendiri upright but on my knees apa mbori yakapinda yese magaro angu akanyatsoti shit bhodhi yese apa ndopandakasvirwa fast haitonge magetsikani mboro irimo yese ndakanyatsotozi musoro riya richivhunira nzira kumberi kusati kwambosvika apa ndaisvirwa fasti zvekuti kana mawedzi aisabuda ndaingoti ndokutanga kuruma muhuromo ndokutanga kutaura hanzi bebi unonaka kani bebi unonaka kani bebi ndakutunda ndikati tundirai mubeche dhete tundirai zvakanzi veduwe ndakanzwa kudziya kwemberi muchibereki chaimo ndokunzwa futi tsatsatsatsatsatsa akaita kubatirira kani pazamu apa ndokuzondidaro ndiniwo kutunda ndichidonhera pabedi apa kufemuruka ndofunga ndoiziya ndakaita chero reception ndakanzwika ndakawana mastars kumwedzi uku for some seconds ndokuzowana simba ndokuti ndokutundira kaiwe uchandirambisa zvikanzi pindawo mupukuti ama mike by the way ndikati ndonzi sandi kana kuti mai sasha takadzvonerana zvekare mubathroom.